Yo, hi Ernest, it's Lego. These days I'm very busy nemabusiness angu. So hatisi kukwanisa kuonana for now but I'm very sorry. I know things are tight to your side but ndokwanisa kuhelpa kana uchikwanisa kujoina my club inonzi 666. Kana uchikwanisa wetisangane pakona angu ana Samora tomorrow na 8 pm and don't be late brother. Thank you. Mashwara mashada ndiani wanodisisa ari pamwoyo pako? Mukadzi wangu Agnes. Agnes akazvitakura ka? Ya, akazvitakura. Ah!